chatongoenda neutsinye chaivo ndo une murume uyu. Vakomanaka una chimwe chiposti chakaposta hanzi let's donate and help our colleagues, we can't rise less than 2,000 in 4 days. Those who are good at labeling others, vatengesi, come here and donate. All MPs in parliament are collecting donations to help, but citizens, let's play our part. Iye ndiye MP andimona nyenuitika, iye ndiye part of MP, ndiye anofanira kunge achitongobudisa mari mumwe make 2,000 yacho totaura ishoma strict itoti salary yake nemadhiridhiri avanoita mabusiness avo vanenge vachiita vachinzi vane mari vari richi paipa, izvo zvakubuda achitanga ari kuvamoka, ari kutoseka vanhu kuti mimi kuita basa rekudedza vamwe kuti vatengesi uyati donetire vanhu zvekumoka zviya zvekuti makanzi nani mudemonstrate makaimbozviitirei mune dzungu stereki, ndo zvaari kudedza kubudisa apa kutaura kuti inini mari handibudise, ende zvingoreva kuti iye ari kutaura kuti inini mari yangu handibudise, mimi donetai, ndimi munoda kunyanya kutaurisa stereki. Utsinye hune maMP aya kumanaka kutadza kungobudisa mari mumwe make ungobhadhara mari chete mari vanayo vanhu vane mabusiness vane madhira vanoita, ende kutoti vange vari muparliament imomo vanhu ivavo vakavavhotera ungotarisa vanhu vacho vari kasungwa futi vava vaida kutotraya kumacha kuti vaite zvinhu zvavakona vaigosha nyama vachiita commemoration what youth day, ndo youth yavo yacho inovamiririra kana zvakaoma zvekuti kana nhasi vakasungwa ipapa ndo youth inotanga kumhanya mustreet kana yoishimhanya pakoti ichiti budisai nanhingirikini budisai nahwende, but iyo nyaya yekuti anotanga vakatengwa nezano manje taura zvinhu zvakadai so murume mukuru ana utsinye mudharo utadza kungobudisa mari ungodoneta ivo mari yacho ubva wangobhadhara ameno zvavanenge vachingoitawo madhara iwaya